phone yangu. Ndambo bata phone nyanga pa sofa. Akutaura kuti mbate phone yangu wenyara. Amai varku. Ndambo waona varumba. Tisikuda zvikusoko skwana zvisina basa rese. Amai. Hanzi komkom. Vari kupiko? Amai, phone yawa isikuita futi. Vaenda ku? Amai ndikukutsvake. Ko zvaita sei? Amai. Ha? Baba vamunonyora tumapepa tupenyu tukakuchechi. Handidi kuvaona pano. Zvaita sei kuna ichari? Uri kuda kuti muri kuzvinzwa here zvandikutaura? Nyaya yako ndeiko chani? Nyaya yako ndechi? Baba ivo venga vasauya pano. Ndati nyaya yako ndei. Baba vamunonyora nawo matsamba ekuchechi tuchichi pano panoti pababa Jiringo handidi kuvaona. Ngazvibva zvapera zvakadaro. Chale, haunabva uchechi here iwewe? Ha? Haunabva uchechi? Zvaita sei gara pasi apo? Urupenga chi? Inini amai teererai munzwi. Ndapinda muchechi zvakanaka. Chechi ikatopera musha. Baba vakunditi ndikabe dhora rechechi inini kudya kunditadzisa kunamata. Nemunamatiro wese wandaita muchechi ndigoimba. Dhora izvi hazvina kumbondifadza amai. Hazvina. Zvino handiti uri kuona zvauri kuita. Iwewe zvino vana ava vamukira kuchechi handiti vakauya vakasvikogara apa vari kutaura zviri peaceful. Iwe uri kubva nechihwerere kuchechi uko uchinochiswofurusha vana ava ndizvo here? Amai, baba vamunonyora tumatsamba. Ndapinda muchechi zvakanaka. Ndikabuda vondichedza kuti tanzi iwewe waba dhora wakaba dhora rekuchechi rekadhi. Inini kuba dhora. Saka vana vauri kuswofurusha ava ndo vakuti waba dhora. Handina kufurufusha vana vanyu vatora foni yangu ndiyani kuti foni yangu iri kupi. Iwewe uri munamati iwewe. Wazvinzwa? Ndizvozvo. Muedzo ukauya uri pachechi. Iwe unofanirwa kudzorwa neshoko raparidzwa muchechi. Wazvinzwa? Handizvo here vana? Ndizvozvo mama zvangu. Saka muri kureva kuti mimi ndonyarara muedzo uchiuya? Handisi kuti nyarara muedzo uchiuya asi iwe zvidzore semwana womwari.